Makadii mhuri yeZimbabwe. Ndasangana nababa vanonzi Daniel Gonhora. Vamwe wenyu makambovaona pazvivhitivhiti vachibuda vachiridza nemwana wavo. Ndasangana navo mutauni yaHarare ndichibva ndavakumbira interview kuti tinzwe kuti munokwanisa here kuvabatsira semhuri yeZimbabwe panyaya yezviridzwa zvavanazvo nemamwe machallenges avanosangana nawo. Iratidza kuti muri kuigadzira. Mungade rubatsiro rwakaita sei uyezve chii chamunoshuvira kuti veruzhinji rweZimbabwe vanenge vari kuona vhidhiyo yandiri kutora iyi vangakubatsirei sei semunhu ane chipo so? Inini chishuwo changu chikuru chachiri chekuti dai vanhu vaigona kutibatsirawo kazhinji nezvekushandisa pabasa. Alright. Chinondinetsa ndechekuti vanhu vazhinji vachiona tichiridzira mustreet kudai vanofungidzira kuti vaGonhora vari kungotsvaga mari yekuti vadye mhuri kana vadya nemhuri mangwana vadzoka zvepapi panzvimbo. Asi chishuwo changu hachisiri ichocho. Chishuwo chekuti tionekwe nevanhu. Vanhu vatowana votipawo kana pfuma kana zvinhu zvekushandisa pabasa toitawo tichiridzawo mumashows munana tichibhukawo mumabhawa umo tichibhukawo kupi nekupi zvinoitawo mamwe mabhendi tisingachauye muno mustreet. Ndo chinangwa changu chekuuya mune mustreet kutsvaga vanhu vanokwanisa kutibetsera nezvinhu zvandataura izvozvo. 1 chechipiri ndinonga ndichida kuti tiwanewo mazvikwanisiro zvekuti vana vangu vapoto vachienda kupi kuchikoro. Dzimwe dzenguva unotarisa kuti uchishanda munomu hazvirevi kuti unonga uchiwana mari. Unogona kuwana kana $8 handitika kuenda kwandinogara nekwandinobva ndichiuya muno kunogona kuita $2 kana $50 nemabhazi andinomaona manje. Saka zvadaro $8 iyo uchatenga muriwo uchatenga chiya ichashanda yatopera. Saka uchauti nerimwe zuva mboti mwana rega kuenda kuchikoro timbopinda mutaundi titsvage chouviri nekuti kuenda kuchikoro hongu wakaguta saka asi zvinotokurudzirwa kuti kuchikoro kuenda asi chinozomanikidza ndechekuti manje mumba munonga musina cho. Saka tikaona zvinhu zvakafanana nekuti nezvandataura zviya kuwanawo mainstruments ekuti tishandewo. Vana vangu ndinavo vanoridza asi havachaiti kuti wauye muno mustreet vachiridza neni. Asi dai kuri kuona magitari nezvakakwanisira zvekushandisawo pabasa rangu vanonga tinonga tana kutobhukawo achiridzirawo munhu nekodzero kuti tiridzire mune uridzirawo mangu mabhendi kozi vana vangu nditori nawo. Ndina promise firstborn yangu mukomana anoridza bhesi kozoya Isaac mukomana anoridza madrums ndinomuona manje. Ko mukomana mudiki uyu kozoya anonzi Proud anoridza futi madrums. Kozoya inini ndinoridza rhythm. Kozoya mukomana anonzi Nelson anoridza lead andinomuona manje. Saka ibhendi ratokwana rakatokwana. Saka kukwana kuri kungowana zvikwanisiro chete zvinhu zvose zvinoita zvakanaka. Imimi ndoda kubvunzawo kuti mune mhanzi yenyu here iri ingange iri pama-CD kana chii yamakatsikisa yamungati vanhu vanenge vachida kuiwana vanoiwana ipapo oro mune shuviro chekuti muda kupindawo mustudio mukwanise kuitawo music yenyu inenge ichinzwi yekuti vanhu kana vachida kuitsvaga vanokwanisa kuiwana kana munokwanisa kuvatengesera? Icho badi nditori nemaalbum anokwana kuita 6 andakabudisa mamwe wacho atori kuzviridzise. Musono ndanga nditori noko ndichitotaurana nawo kuti sei musingaridziwo dio dzedu because kuti tibudirire ndimi ndakashayiwa chikonzero chacho chekuti sei vasi kudziridza. Dzimwe dziri mumafoni patinonga tichiridza kudai tinosendera anonga achida obhadhara $1 rake tomupa album yaanonga achida. Tinadzo dziri mufoni. Pozoya album yanditori nayo izvezvi yandiri kuda kupinda naye mustudio. Saka chachiri chicho ndikawangowana mari
yakataurwa yacho yo ndobva ndatopinda mustudio yobuda mumwedzi watatarisa unowo. Okay, saka izvezvi ndiri kuona zviridzwa zvenyu izvi zvinota mati muri kuda bass. Ndiri kuona panapa mune lead ne rhythm zvese handii zvakatokwana ipapa. Lead ne rhythm zvose sekuti zvinonga zvichiridzwa nemunhu one. Okay, ene ndiri kuona pane maspika apa baba. Saka kana mauya muno mustreet munenge muchida kuti munge mune pane zuva so that mukwanise kuwana power rekuti munhukire tuwane moto unobva musoro. Wechizoenda kubhatiri sekuti bhatiri rekuti tishandise rinobata moto hatina. Okay, aiwa no zviri kunzwika baba. Tichaita kuti mhuri yeZimbabwe ione vhidhiyo inoyi. Vanenge vaida kukubatai vanganga vada kuisa mari paEcocash, vanoda kuisa mari panga pamukuru kana kuti papi, vanokubatai panhamba dzipi? Vanondibata panhamba dzangu dzinonga ndidzo dziri paWhatsApp. Dzakanzi Mr Daniel Gonhora. Nhamba dzacho 0776 121 268. Alright, dzokorodzai zvakare 0776 121 268. Alright. Kozoya dzimwe dzacho idzo dzadzisi paapp hadzo. Asi dzinongoita kufona. Dziri mufoni yadzo. 0776 75 79 98. Okay. Munodawo kuti kudiwo kune vamwe vangava mamusic promoter vanenge vachida kukubatai oro imimi chichochenja munacho ndechekuti kune vamwe vanhu vari mumusic industry kuti vanenge vaida kukubatsirai, ndezvipi zvipingaidzo zvamuri kusangana nazvo zvamuri kuti dai zvanga zvagadziriswa izvi? Taura kwani kwakanaka baba. Asi nhau iripo ini ndakatanga kuridzira muno muStreet muHarare muno 2010. Zvichireva kuti maministers ose nemapresident ose vanoziva. Mpozoya vose vekanzuru vakuru vose vanotoziva. Kuno vanoitwa Daniel Gonhora vanoridzira. Asi handisati ndamboona munhu kana one anouya achiti vaGonhora toda kuti tikusumudzirei panyaya dzenyu dzemusic. Asi munhu one akanga ambondisumudzira. Asi handisiziva kuti chakazoitika. Ndiva Webster Shamu. Teiza vanga vari Minister of Public Information. Ndavaziva. 2011. 2000. Saka vakandiona ndichiridza ndiri kuna first. Ndobva vanditora pautiisa mumagala. Handinomaona. Saka mari dzavakandipa ndodzakakwanisa kuti ndiwanawo stand yangu iri kuStoney Joe yokuvakawo. Zvisina kuzopera hazo. Asi pekugara munapo tinapo. Asi chishuwo chavo chaicho chida kuti ndivasiye ndabuda. Asi nekuda kwokuti vakazobva pachikamu ichocho hatina kuzokwanisa tichizoenderera mberi. Handinomaona. Saka dai kuri kuti ndozopinda mukati apa ndataura hurumende. Ndakuchitaura divi redu revanhu vakuru vanoridza vazhinji vane tarisiro zvatinoti godo. Havadi kuti tionekwe tichibatsirana. Kunze kwemunhu vaviri vatatu vakambonditibatsire uyu anonzi Simon Mutanda. Uye akambodaidza kugala kwake kualbum launch. Ine mavhidhiyo ari paFacebook avo. Saka pandakaridza pastage ndobva pauyawo machizo anobva abata pesi. Ndo mupozoya Romeo Kasa. Ndo munhu waitombotibatsirawo. Nyangwe even mucorona mose taingozowana mari yako EcoCash. Ari Romeo Kasa naMaki Ngwasi. Vanhu ivavo ndo vandinoti ndo vanhu vari kugona kuti pano neapp. Asi sevanhuwo kuda vasati vanewo zvikwanisiro zvokuti vandipe vanogona kuremerwawo. Vanogona kuremerwawo. Asi apa ndati nditaure divi revanhu vanogona batsirana neni. Kana munozvinyorera nyambowo vachiremerwawo apo neapo. Asi vakambozama kuti vanoda kubatsira. Kunyange vachizokundika nawo. Aiwa, tinotenda. Mashoko api amuda kutaurawo kuruzhinji rweZimbabwe
vanokuteverai uyezve vakambosangana nemavhidhiyo enyu, mashoko api amunongoda kungoasiyira mhuri yeZimbabwe muchidimbu? Muchidimbu vanhu vandinosiyira mhuri yeZimbabwe ndeyekuti chisho changu chekuuya muno mustriti hakuzi kuda kuti ndirambe ndiri muno, nechikuda kusumudzwa nemi. Alright. Asi chinangwa changu hachisati chazadzikiswa dai zvaigona chinangwa changu kana chisho changu chasvika kune vanhu vane mari dzavo vozadzisawo chisho changu panhamba yandataura iyoyo. Alright. Ndo pozouyawo chisho changu kuva nevanhu vatinoti vekuzbc dai varidzwa nziyo dzedu shoma dzinoshata idzodzo ngatizikamwewo nevanhu. Okay. Tiende mberi. Alright. Saka dzaini kumbokudzoserai kumashure mbijana, mati muri kuda magitari aya anoita maviri handiti? Besi nerhythm. Alright. Then moti ndikuona madhiramu enyaya anenge ari kuda kuti muwane mamwe handiti? Then mozoti nePA system. Okay, yekuti munge muchikwanisa nemaamplifier. Okay, saka ndizvozvo kamhuri yeZimbabwe vakatarisa vhidhiyo ino. Ndi wenyu mukoma Kenan Rusike, ndiri pano ndina baba Gonhora. Please, vanokwanisa kubatsira, vanokwanisa kutenga zviridzwa zviripo zvandiri kukuradza izvizvi, munokwanisa kutenga motumira panhamba dzandataura. Vanokwanisa kutenga zviridzwa oro vanokwanisa kuunza iri mari yekuti kutengwe zviridzwa zvacho. Zvinenge zvakangonaka handizvo here baba? Ndinotenda zototi madrums ndakapuhwa naHoward Pinches. Alright. Ndiye akandipa madrums iwawa. Okay. Alright. Saka pari kudiwa madrum set, gitare, magitare 2, bass nerhythm, nePA system, nemamicrophone, nekuti microphone taiona kuti mamsho idza kugadzira. Saka zvese izvo zvinodikamwa. Ndatenda mhuri yeZimbabwe. Hope pamunoona vhidhiyo ino you are going to do something. Thank you so much. Maenda basa.